Namkazi ndine uyindo 6. Ndo 6. Joseph ndimbayitora mudzimai wangu. Achidanana. Indro madowa, mbuya Vakarara zvimwira dowa. Muningina wavo ano madowa. Angobatwa nemoyo china uri vatangotori kusamira musha. Zvakazonipa ndikura ndakatadza kupona. Totabva ipapo tikanorara tese pasina vanhu. Kana muzukuru tumbomusiya mbuya vachiri ningira bota richiita shoma zvichida vanopinda vazukuru ava vasekerera. Right, Sunday. Yere Joseph waruda kuti utaure naye pamberi pamambo. Sei vagare pabhenji vari munyaya. Ndati ndiyere Joseph waruda kuti utaure naye pamusoro pamberi pamambo. Ndiye Joseph wacho. Right. Taurira mambo nedare naye Joseph padare tichinzwa nyaya yawe wamubedzera pamberi pamambo. Joseph ndimbayitora mudzimai wangu. Achidanana. Zvakaita zvakanetsa mudzimai wangu akandiudza achitimbira rege kuti ndaidanana naJoseph. Ndo pandakazotaudzana naye ndinongoonondorera mukadzi ndichibva ndazoya kuno. Ndiye mukadzi wako here ari panapo aitorwa wacho. Ndiye. Right. Iyo mbombe Ngatiudze kamukadzi wacho. Zvekutaura nababa muruzinzo. Ruzinzo. Ichokwadi here? Ichokwadi. kangani amungayeuke Mati? Akaramidzi kangani kamungayeuke Chenda kunoita zvikoro. Akawani. Mune ukama? Kawani zvazvaita sei? Kana pari paukama wenyu? Angobatwa nemoyo china uri vatangotori kusamira musha. Dumba. Urikuzvinzwa zvekutaurwa nemurume uyu nemudzimai wake. Zvakaitika. Hazvina kuitika sekudaro mambo. Ndati zvakaitika here. Hazvina kuitika. Taura tidzo. Zvakaitika ndezvekudai mambo wangu. Tiri kubasa kwagwishe kwatinoshanda uko. Mbuya ava ndisekuru vangu vanhu mbuya vangu. Saka pakaita pokuti ava vakabvashaya mwana wavo mukomana nevatatenda. Saka sekuru tationa kubasa ikoko kwagwishe. Ndobva vatodzokera kumba. Vaifambira nyaya yemwana ndokunotuma mbuya kuti imi chindai kwagwishe. Munotarisa kuti mwana wavo zvatisina kumuona angavaita sei pamwe atsakatika zvinhu zvemakorokose. Saka mbuya ndopa vakauya kwagwishe. Vaya kwagwishe koko indro madowa mbuya Vakarara zvimwira dowa. Muningina wavo ano madowa. Saka muzukuru wangu anga ari palovhik ndiye anga ahora nabhuru wangu Mavaso naVinod. Takatanga kumadoro ipapo ndina inini naVinod nalovhik nemuningina wambuya ava nemurume wambuya ava naivo navamavaso ava ndo vanga ari mashamwari angu andashanda nawo kubasa. Ukati nemurume wambuya ava uri kureva? Muningina murume womuningina wambuya ava anova murume wasekani. Saka zvakaitika ndezvekuti takamadoro svika late ndobva bhora vhanga. Saka vamwe vangu patai madoro handakona kuti vakafamba sei ndobva vadzokera kubasa. Vadzokera kubasa kudaro inini nambuya nemwana wavo anovatatenda mukuru takabva tasvibikwa tirikoko ndobva tatenda kuti baba presi tatenda ndashanda naye zvikanzi hande tinodi tinorara kumba. Patakaita kunorara kumba ndobva taona mba yange aita tinorara ndikaona ava mbuya Vakarara imomo vane vana vavo nemwana wemuningina wavo. Saka ini ndobva ndakutora jira ndobva ndarara natatenda. Ivo mbuya ndobva varara uku nevamwe vanhu. Saka mashamwari angu manje aona inini ndichisvika kubasa makuseni ndinatatenda ndokunoudza sekuru ava kuti jo Vakarara mudzimai wako madeko. Saka sekuru ava vakabva vandibvunza ndikati sekuru ini zvozvo handambozviita zvikati ndumbowa zvekutagwa nevanhu asi wemira zvekutagwa nene ndikati sekuru handambozviita zvakaitika gore rapera muna Julai. Ndobva tagara gore rino manje muna Juni mbuya wangu akazvitakura mane pamberi pemwana uyoyu
Amino zvakaitika ndozvotangwa nasekuru zvakaitika ndizvo zvakaitika kumba kwavo. Mbuya anobva azotwa ndakarara nababa praise vachireva inini. Handizivi zvakaitika kuti chii chakazoita kuti mbuya azotaura izvozvo handisivi. Pane nyaya here yekuti maakufungira kuti mwana haasi wenyu sekuru? Haine ndoita dzakafungidzirikawo nokuti nyaya iyi inini ndichiitanga handina kuitanga kuiziva nhasi. Pakaita uyu anga ane foni mudzimai wangu. Uyu ndokumbokanda meseji. Meseji ichibva yaonekwa ini kwandiri haina kusvika. Ndakangoiona makore ndobva ndaisiya. Uyu mudzimai wangu ndokubva ati ini ndakutengesa foni. Saka ndakutengesa foni ndikati ko unoitengeserei? Nokuda here kwemeseji. Ipapa anga asati ari pamuviri. Nokuda kwemeseji ko unongosiya ndo yandoona mameseji acho ndozofonerani kana ndikabuda ndichibasa. Uyu akati aiwa ndingafona next door newe murume wangu ndobva atengesa foni. Ndobva ndatora line ndokurisa ndobva ndaita 2 days rumwe. Ndobva ndazoenda anga nechibhawa chake madhizi achiota. Ndobva ndasvika ndokutenga supa ndokutanga kumwa. Iye uyu akatotengawo supa akaisa akasumuka achienda kupi achinofona uko kudhuze nekudanga rake uko achienda achinofona uko. Nyaya yandoda kuti ndisingatambise nguva yedare ndeyekuti ndirikunzwa mune muchimwaimwa mukadzi achimwa nouko iwe neuko. Mukadzi wangu hamudoro neuko uya kutaura kuti ipapa ndokuzivana kwava vachitova mheno ipapoinandisitano mwadoro wakandikutaura unoti 0. Alright. Uri mukuwasha here mumusha mavo? Mune vana vangani nemukadzi? Nomukadzi uyu ndine uyu ndowechi6. Ndowechi6. Saka mudzimai wako unotozikanwa mumusha mavo ndizvo? Kona iwe ndiwe dumba urikunzwa here mai ava vachitaura kuti makarara mese? Vabvudzi vakangwarara navo uri chipoko baba? Nai mbuya takarara tese musuri. Takarara tese ini zvakazondipa ndidura ndakatadza kupona. Zvandakaita takanga tiri pagweshi ngokuti tiri ndanotsvaga mwana wangu toa tabva ipapo tikanorara tese pasina vanhu tikazodzoka futi. Mairara mese magara muchidanana here? Kuti vanhu havangotanga nekurara vese vanotanga kurara vese sei vasina kudanana? Taidanana vainditondida vachitondifambira asi kwagweshi ndokwatakadii kwatakarara tese kuimairana nemuzukuru sei? Saka ndichiti mhepo dzangofamba. Ndobva marara kangani? Yaka1 takarara tese pagweshi. Saka ndopakabva paita mimba yemwana? Mimba haisi yake, mimba ndeyababa wekwangu. Muri kuinzwa here vadare nyaya yedu? Joseph, wakanyengana nambuya here kuti mbuya ndokudai? Mbuya shukuru kwanza ndokudai ndiyo. Wakungoita laki chete rekuzongorotanga nekunorara navo chete? Ndizvo zvavari kutaura. Aiwa hazvidi kuti zvitaurwe naiwe kandoda kutaurwa neiwe. Ndoda kutaurwa neiwe. What happened? Munoona mambo kana zvakadai pamafundo angu handisi kuti ndikugona kutaura. Kana zvakadai kana ivo vari kungotaura kuti vakarara neni chero ndikati handina ivo vangakwanisa kurisa umboo kuti ndakamira sei kuti vazoziva kuti ndakarara neni vari kuti tikangorara tese kawana. Saka ndingangona ngoti handina vachingoti ndakarara nguva yenyu ikakuperera ini. Kuda kuti mangwati chikuri ndakarara pasina uraro. Uya mudare mamambo so vachitaurira ezvino nyaya tutaura panapa 2 seconds inenge yakuAmerica manje munhu achitaura kuti ndakarara newe iwe usina kurara naye. Saka chinhu chinoitisa kuti dare ribatsire vanhu paukama hwenyu handiti fanoda kutaurwa chokwadi handiti ndimbuya ava ndakangotadza kuzvibata chokwadi
zvikaitika zvavari kutaura Mbuya. Handiti but hatina patakambodanana naMbuya, ndakangoti ndavawanikidza naivo vakati tawanikidzana, nokuti kana vachiti vakarara newe vachitotaura kuti hazvichidai mhepo pabangai mhepo shuwa dzavabata. Saka chandiri kuda ndechekuti kuti titonge dare rinofamba rinoda kutaurwa chokwadi nevaridzi varo avo vataurawo. Imi makazviziva sei kuti uyarara nemudzimai wewe? Hai, ndakatozviziva kudhara nekuti inzwa iwe shamari iwewe pindura zvatiri chikubvira. Pakupona kwake mudzimai wangu ndobva mudzimai wangu pakupona kwake achibva ataura ndopaakati chitaura akadai, ndopaakataura kuti aiwa ini ndaivatana naJob. vairara naJob, havaizoti tairara kuita kunge vakarara kaviri ka, takarara naJob. Handiti handikuwanza kuti kahwani ndo mandaurira avazi but saka uri kuti chii nenhau yomuzukuru wako wataura wega kuti muzukuru wangu? Handiwirirani nazvo. Ndezvipi izvo zvawakatoita izvo? Saka uri kuti chii? Ndozvandikubvunza. Auwirirani naye, anowirirana nazvo ndiani? Kufunga kwako angati mukadzi wake ngaararwa nomumwe munhu ndiani? Tatiwo saka uri kuti chii wemuzukuru wako uyo mudzimai wako? Saka zvawavinga kudaro uri kuti chii? Nyaya yako tainzwa, mamiriro yakaita. Hangaripe pane zvakaita. Kuripa kangaripe kataura katini. Kuripa handiti muzukuru wako. Kana muzukuru timbomusiya Mbuya vachiri nikinga bota richiita shoma zvichida vanopinda vazukuru ava pavasekerera. Taura kuti muzukuru pameso pamambo ndikuchema zvakati kwauri nemhosvo yawakaita iyi muzukuru wako. Handiri kuchema nazvo mambo, takandikanganisira. Kana mwana kuti ndichigutsikana nokuti papo pavaiita zvinhu izvozvo ndo pakabva pabuda dumbiro, ndikamboti dumbiro ngaribviswe. Waitoda kuti tiribviswe? Saka inini pane nyaya mbiri dzekuti mukadzi akatorwa ndozvautaura. Pane nyaya yekuberekwa kwemunhu, mwana wakuda kuti iwewe mai ndo vanoziva kuti mimba ndeyani. Saka kana zvadaroka tokupa mukana wokutanga waenda kuDNA test toona kuti titonge nyaya dzine umpowo. Uyo ari kuramba kuti handina kurara naMbuya. Haini pamatauriro ndopanazo kana inini paibiwa mugadhini makapfeka bhuzu pai pakanaka. Asi wakandiudza nhema, asi ndakutedza iwe mai ndo unoziva mwana we ndivani ndo murume wako. Ndobva vataura? Ndobva ataura. Ndobva ndati alright. Zvamakaita izvi ndofara unazvo. Ndobva wauya kudare. Ndopandiri kuti inini usatore nyaya yemwana uyo kuiisa apa paisingapinde. Kana iwe wafunga kuti mwana hasi wako unoenda kumaDNA test nemwana, handiti wotsvaga iwewe kuti ndiri kuona kuti mwana uyo azobuda asiri wangu, handiti uyo wauri kuti ndiye kabanga ndiwanonge uchiti muridzi womwana anofanira kuzoendawo futi kumaDNA nemwana wachona mese mwana oonekwa kuti ndowake, handiti. But nhasi right toda kuti tidzokere panyaya yekuti muzukuru apinda mumba mako iwe sasekuru wake ndopatiri. Hatiyananise kuti munhu zvakanakawo zvakaita. Katobva kwese ikoko tataura kuti hazvina kunaka kana akatora mukadzi wako. Nyaya iripo uinzwa here ndeyekuti muzukuru ndiri kuda zvakati nemhosva yawakaita. Ndozvandiri kutaura. Taurira dare kuti unoda kuti muzukuru aitei. Handoda kuti aripi. Kuripa chii? Anondipa 800. Ari kupa 800. Uri kuzvinzwa here muzukuru? Sekuru wada 800.
uri kuzvinzwa here zvekutaura nasekuru? Kutaura kwauri Joseph. Ndapindura. Ndiri kuzvinzwa mambo. Ndo zviri pamwoyo pavo sasekuru vako. Isusu sedare tinowedzera hwai pamusoro. Vanzvina mambo pa 800 iyo towedzera hwai pamusoro. Mambo yakudai 900. 100. Zvinoya rini? Achine chichemo. Ha? Ndane chichemo. Taura. Asi gurupo chiro wangu ndakatadza patisvimbo yavandirova nayo. Chema nawo sekuru wako taura. Sekuru. Hapo ndio chemana ndipakupinda wandikumbirwe pakupinda kwa mkazi wangu. Hapana kuchemana. Muzukuru wenyu sekuru. I'm sorry. Iminyararai. Mai. Akwanza kunizimai wake. Angazi yani. Ya Joseph. Muda utiudza kuti chii? Sekuru vakatsamwa. Ende kunyangwe ndiri inini handizvigamuchiri kuti zvakanaka. Saka ndanga ndiri kuda pakutaura pakuti mwaka wakadini tikwanise kutsvaga zvekukumbira musekuru. Vakati chikumbira. Wakupindira ipapo. Pindirai. Isati kunokupa yemwaka ndosaka takupa. Tinozongoramba chete kana mabuda munguva dzedu. Saka ipapapo ndachimbokumbura nedaro kuti havangakwanisi here kungotitseketedza kuti tikwanise kupindana kuti sekuru padzoromo. Vakuda kudzokera kumba hamuzonowirirana. Aiwa, ndati muno mudare ndachimbokumbira kuti sekuru titseketedza kuti muzukuru ndewenyu. Anongoramba ari muzukuru kana ari mwana wenzodzi yenyu kana mwana wavatete. Ari kuti sekuru shuwa kana ndakatadza zvechokwadi. Asi ndachingokumbira kuti pashamu yamuri kutaura dai mango ndinzwawo semuzukuru wenyu zvikatidzokei pasi zvishomanana. Mune mandirerutsirawo ndomhanyamhanya ndoita zvekudiwa nasekuru. Asi kuchema kwako kwaari kuita achikumbira kuti ndamborwa neshangu kati aita zvinhu zvaanonatsoziva ndobvisa $100 papo. Zoita mombe 2 nehwai. Indakubvuma manje. Saturike makumbo. Kuri kuzvinzwa shamari $700 imombe 2 nehwai kumatare kwedu kuno. Nedu hwai yobva yaita $800. Wotsvaga nekukurumidza uchimhanya zvawawana uya nazvo dare kwamama todedza sekuru tovapa. Handiti Asi muteme hwai ndo zvatada kuti tichitotaura kuti tarichida kuti tinzwe kuti pari zvino chii chauinacho muhomwe. pari zvino momwe handina. Sumudzai nzvi. Pari zvino momwe handina chandinacho. Hauna chauinacho. Matombomisa dare kaini. Takunzwa zvamuda kutaura. Zvatazvikudza kuti ini ndo zvamatimisira sedare kuti muabvunze ini. Wakupenda kuti hauna. Ipapo vanogona daro parizvika. Right, 2 weeks kubva nhasi unouya nemombe $300. Why? Tinoida nhasi yedare. 2 weeks 14 days kubva nhasi patinodzoka futi kudare musi wa 17 musi wa 17 unenge uchiuya nemombe. Handitika inenge yasara iyo $400. Handiti ndoyo uzouya ukumbira manje kuti mambo ndachikumbira kuti pane yasara ndo chawisa yakati musi wakati ndozounza yakati musi wakati denda pedzi. Handiti
tomboratidza chete kuti tabva kudara handitika sekuru vasununguke but imi mbuya imi toda kugara takuyambirai kuita kwakadaro kwakashata muri kuzvinzwa ndikuzinzwa hakuna kuita zvinhu zvakadaro munourayisana vanhu mumusha paukama hwavo kana kuchekanisa ukama hwevanhu hazvina kunaka zvinhu zvakafanana naizvozvo izvo handiti mwana hakozha mari usarape mwana uyo iwe uchinyatsoziva kuti ndewako ungoti ndazviwanira ipapo kana wakabereka vana vako naiyeye ari mwana wako ukangofunga kuti hasi wako woenda kudna test kana zvakuditsa mari zavo dzanoti mwana hasi wako handiti zvinobatsira iwewo zvobatsira dare kuti riwane matongero mamwe arinoita handiti but kwete ungogara uchingoti mwana hasi wangu asironga muyasara Tuo